zazichazoitwa neni ari kuti nyoka yakasimudzwa murenje, nyoka yendarira. Tarisai maproperties enyoka iyi sangana. Vana vaMwari, nyoka iyi chirungu chinoti vanhu vakarumwa nemafiery serpent. Bhaibheri rinoti Mwari akati kuna Mozisi, gadzira a fiery serpent. Saka Bhaibheri riri kutiudza kuti nyoka yakaponesa vanhu varuma murenje yakagadzirwa, yakatora chimiro chakafanana nenyoka dzakanga dzaruma vanhu. Jesu kuna chapter 3 ari kuti kuna Nikodhimasi, mwanakomana wemunhu kana kuti mwanakomana waMwari ari kusimudzwa ari muchimiro chipi? Ari kusimudzwa ari muchimiro chevanhu ari kuda kuponeswa, nekuti vanhu ava vari muchimiro chekufa nezvivi. Zvikati asi anenge atarisa paari haazofi, achava neupenyu husingaperi. Nawo vana vaMwari, toda kudzidza pfungwa iyi kuti plani iyi Mwari vakaiita sei, and chii chirimo, what's in it for you and me in this great plan of salvation. Chakutanga, Mwari achibudisa vana veIsraeri muEgypt, akavati kumbirai maminerals, muchapiwa gold, mugokumbira gold, mugokumbira silver, mugokumbira bronze. Hapana patinonzwa kuti vakabva muEgypt vakatakura nyoka yebronze. But if bronze, a precious mineral, yakakonvertwa kuti itore chimiro chenyoka, mushure mekunge vanhu vakanda varumwa nenyoka. Saka Bhaibheri riri kuti immediately, zvariri kureva nezvokuti immediately pakapinda chivi mukati mefamily yemunhu, Mwari vakabva vatotanga plani yekuponesa munhu. Plani yekuponesa munhu ndo iri kunzi naJesu kuna Nikodhimasi. Ino paclimax payo pamuchinjikwa pekuti kana mwanakomana wemunhu asimudzwa achakwevera vazhinji kwaari. Fambai neni mbichani tidzidze pfungwa yaina kuoma. Jesu zvaari kutaura ari kuti Mwari vakuda kuponesa munhu. Zvanga zvisingagoni kuti Jesu vaburuke kudenga vari muchimiro cheumwari kuuya kuzodzikinura munhu. Jesu vainofanira kufanana nemunhu kuti vakwanise kumudzikinura. Ndo pane chakavanzika chebrazil serpent, kuti ndarira yakatora chimiro chenyoka kuti iponese vakanga varuma vaine uturu hwenyoka. And the instruction was so simple: look and live. Tarisa upone. Patinobata unyakutaura tiri kuda kubudisa pfungwa yakakosha yekuti sei Mwari. Jesu ari kuti kudini kuna Nikodhimasi, ari kuti Hebrews chapter 10 verse 5. Hebrews chapter 10 verse 5. You know, wherefore when he cometh into the world, he says, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body thou hast prepared me. Zikanzi Mwari pakuponeswa kwemunhu, zvibayiro nezvipiriso zvakatadza kusvika. Zikanzi but zvamakazoita Mwari, a body thou hast prepared me. Makandigadzirira muviri. Jesu Hebrews akubudisa manje ubrazil serpent uri muna Kristu. Kristu akuuya panyika. Bhaibheri riri kuti Mwari vakamugadzirira muviri. Muviri wakagadzirirwa wanga uri muviri une chekuita nevaida kuponeswa. In other words, akagadzirwa Jesu specifically to save men. Achibva kumusoro kudenga, idenga rakauya rakapfeka mumunhu, rakauya riri mumunhu. Nemhaka yeyi pane chakanangwa. Second Corinthians chapter 5. Vanyaideni mutitarise 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Inotiyo panapa. For ye have made him to be sin for us, who knew no sin,
that we might be made the righteousness of God in him. Zvikanzi iye Mwari ndiJesu ari kutaurwa wakamuita kuti ave zvivi nekuda kwedu kuti isu tive kururama kwaMwari maari. The plan of salvation, vana vaMwari, zano rekuponesa munhu was not an afterthought. Haisi nhau yakanzi munhu atadza ndobva kwanzi toita sei, but munhu achisikwa denga vaizviziva kuti nekuda kwesimba remuvengi munhu anogona kutadza. Safanapa pakutsanangurwa navakorindi kuti Mwari akaita kuti Jesu akanga asingazivi zvivi ave zvivi nekuda kwedu. Shona inoti wakamuita kuti ave zvivi. English inoti for he has made him to be sin. Now there is a difference between sin and sin. The difference is sin is a condition. Sins are fruits of a condition. When Christ came into this world to unfold the plan of salvation, he became sin. Why? Because the sin is the problem. Our problem, sins are not our problem, are not the main problem. The main problem is sin, because sin is that which causes people to commit sin. Vanhu vanoita zvivi nokuda kwechivi chiri mavari. Vanhu vanoita zvivi nekuda kwezvavari. Sin is a condition. Sin is who we became. It is who we became. Patakatadza muna Adam takava chivi. Saka Jesu akuuya kuzotiponesa, anouya ari chivi ndozotaurwa nevhesi. Tevai vana vaMwari, nyoka yakaponesa vana vaMwari murenje yakatora chimiro cheproblem. Problem yanga isiri poison. Problem yanga iri nyoka. Munyoka ndo mune poison. Jesu akuuya. Saka Moses ari kutonzi Nicodemus ari kutonzi naJesu. Moses paaisimudza nyoka murenje akanga achisimudza ndarira yatora chimiro cheproblem. Panguva inoyi vana vaMwari, zvivi hazvizirizo problem yedu. Problem yedu isusu is the power that causes us to commit sin, and that power is sin. Mukutaura kuri straight chechi ya Mwari, sin is the devil. Saka Jesu ari kuti ari kufanira kusimudzwa afanana na Satan. Yeah, it's not remain. Hakuna wakuru vechechi, all the religious leaders vari muhistory. Hakuna ukataura vakuru vezimwe chechi, vakuru vezimwe zvitendero, ukati ningi wereligion yakati is a snake kana kuti is a serpent, unogona kukumbirwa chaizvo kuti uretract statement iyoyo. But if you say this of Jesus Christ, unenge uchitaura chokwadi. Because the Bible, he was made to be sin for us. Fupi pasina kutenderera hama dzangu. Bhuku raMatthew chapter 1 rino tsanangura zviri kunzi naHebrews chapter 10, a body thou hast prepared for me. Bhuku iri raMatthew rinotaura pamusoro pegenealogy yaJesu. Rinoti Jesu achiuya panyika ino, aya ndo mazita emadzitateguru aJesu Kristu. Pagenealogy ipapapo pakanyorwa mwanakomana waDhavhidhi. David, vana vaMwari, Jesu kuti auye achitora achibuda nemuropa raDhavhidhi, ari kunyatsobuda ari mutadzi. Nemhaka yeyi vanhu vari kutaurwa pagenealogy yaJesu according to Matthew chapter 1, kunyangwe vamwe vavo, in fact all of them, kudenga tinenge tinawo vakapona, but they are past. Vana vaMwari, hamufungiwo here kuti chapter 1 yaMatthew paifanira kuiswa vanhu vakaita sana Enoch nana Elijah. Kune vanhu vasvene vasinawo zirekodzi dzakanyanya dzatinoziva, but Matthew inotaura pamusoro pana David. David
tinomuziva nekuuraya Uriya akatora mukadzi wake. David tinomuziva nekuzouraya vanhu vakawanda yanga iri mhondi. David tinomuziva nembiri nedambudziko rake rakanga riri mumadzimai. Mwari akugadzira, according to Hebrews chapter 10 verse 5, Mwari akugadzira a body for Christ kuti auye kuzoponesa vanhu. God remembered David. Mwari anakurangarira David chete, akarangarira David netimu yese ichararama, mararamiro aDavid, vakararama before David nevakararama after David, kusanganisira generation yanhasi. Kune vane dambudziko reupombwe, there is hope in Jesus Christ. David anga ari mhondi, kusvika Mwari vakazomuti iwe haungandivakiri temberi nokuti maoko ako akazara ropa. Ari kunzi Jesu. Muna Jesu manga mune ropa raDavid. Pana chapter 1 panotaurwa vanhu vakawanda. Vamwe vanhu vanotaurwa ipapo, baba Abrahamu tinowaziva, baba wekutenda. Asi rimwe gore wakafurirwa nemudzimai, wakatora sikano webasa, wakaita naye mwana. Kana Mwari atirangarira vana vaMwari, Hebrews chapter 10 iri kuti God prepared a body for Christ specifically to save men. Zvaisabvira kuti Kristu auye panyika ari muchimiro cheumwari, nekuti zano reruponeso redemption yaida umwe akafanana nesu. Denga ndokugadzira Kristu Jesu, ndokumupa chimiro chevanhu vakafanana naye. Chimiro chedu mubhaibheri Matthew chapter 1 yakanyorwa deliberately. Mwari vakazvitendera kuti zvidaro, kuti kune vamwe vanofunga kuti vari mumadhaka nechivi zvisina tariro. Jesu, kana kuine munhu anga aine ropa, akanga aine ropa rakasviba ndiJesu. Muropa raJesu makanga muna Solomon, according to Matthew chapter 1. Solomon anga aine 700 madzimai ne300 magirlfriend. Muropa raJesu manga mune vakadzi the harlot akafeva kusvika senemu yarova, akungozikanwa nekuti ndiri Rachabi chifeve. Muropa raJesu akanga arimo. Rachabi akatenda muna Jesu. Mangwana tikaenda kudenga, Rachabi tinenge tinaye. Nyoka yasimudzwa iri kunzi arumwa ani nani akanzi. Kana vhesi ichiti ani nani iri kureva whosoever. Kana muchizonoiverenga Juda, sekuru Juda varipo pana chapter 1 yaMatthew, pagenealogy yaJesu, pamadzitateguru aJesu. Sekuru Juda wakaita upombwe nemuroora pakazvarwa matwins. Kana muchiverenga pana Manase anga ari mambo, ari muroyi, bata nemazango, akauraya vanhu, Mwari akamurangarira. Bhaibheri riri kuti kudini? Riri kuti iro kwanga kuine nhau yeruponeso rwako neni yakanga iri kuitika, the great controversy between good and evil, the great controversy between Christ and the devil. Jesu anga ari kutamba mhaka, Satani adzingwa kudenga, anokandwa panyika. Akandwa panyika anotora matitle deeds eutsvene kuna Adamu naEve. Adamu naEve votanga kubereka mbeu yevasadi. Satani adzingwa kudenga, territory yaakazotonga yakava panyika pano. Denga harina kuzorora, denga rakauya panyika riri muchimiro chevanhu chemunhu akatengesa matitle deeds kuna Satani. Ndeza munhu hama dzangu, nesoko rakanaka kwatiri tese nderekuti kudini. Varoma chapter 7, Romans chapter 7 zvikanzi naPaul ari kutaura kuchechi, kuvatendi vekuRoma. Know ye not, brethren, for I speak to them that know the law, how that the law has dominion
dominion over a man as long as he liveth. Zvanzi ndinotaura navanhu vanoziva murayiro kuti murayiro unobata munhu mazuva ese upenyu hwake. Ngaitise disclaimer vikani. Paul apa anga asiri kutaura ma10 commandments. Anga ari kutaura the general law. The general law or the general laws. Chinhu chese chine mutemo wacho. Microphone yandakabata itori nemutemo wekuti kunotaura kunofanira kutora izwi rangu ndekuku. Kana ndikaisa the other side ndatyora mutemo wemaico pese pasvika munhu ane mutemo unomugavhena. So there is a law even on the chair. Chair ine mutemo wayo wekuti unogara nepapi. Kana ukatyora mutemo wechair munopedzana chinhu chimwe nechimwe ndozitaura napo. Saka Paul ari kuti panhau yesalvation pane mutemo uripo, but ari kufananiza mutemo uyu nemutemo wemumarriage. Zvikanzi kudini? Verse 2. For as the woman which has a husband is bound by the law to a husband, so long as he liveth. But if the husband be dead, she is loosed from the law of her husband. So then, if while her husband liveth, she be married to another man, she shall be called an adulteress. But if her husband be dead, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she be married to another man. Verse 4. Now, ari kushandisa example yemarriage. Achiti munozviziva kuti kana mudzimai aine murume akabatwa nemutemo wemurume wake. Muri perona masiasi akabatwa nemutemo wemurume wake. As long as murume iye ari mupenyu. On a lighter note, kuvakomana nevasikana, that is why it is so important to be prayerful and consider so much before you enter into marriage. Because Bible riri kuti kana wamudzimai wemunhu watova mudzimai wemunhu. Zvino kuti uzotiudza kuti murume wacho akazodai hadzoki kumba azodai izvozvo kana watova mukadzi wemunhu watova mukadzi wemunhu. It is necessary. It is very important to think and consider this. Usati wapinda muwanani. Zikanzi murume mukadzi uyu akaroorwa neumwe murume wake achiri mupenyu. Nyika yese mutemo unomuti akuita upombwe. Zikanzi asi kana murume wake achinge afa, mukadzi uyu asununguka kuchiroorwa neumwe murume. Is right? Verse 4. Wherefore, my brethren, ye also are become dead to the law by the body of Christ, that ye should be married to another, even to him who is raised from the dead, that we should bring forth fruit unto God. Zanzi isusu manje apedza kutsanangura nhau yake yemarriage akuiaplaya kwatiri. Zvikanzi isusu sevanhu changa chichidiwa pakatadza Adamu, mubayiro wezvivi rufu. Adamu ari kufanira kutengwa kubva kuna Satani nerufu. Zvekuti achafa ndiani yaimwe nyaya, but Adamu ari kufanira kuriliswa musimba raSatani nerufu. Dai vaidzi Adamu ofa, zvaireva kuti kana Adamu afa hakusisina hope for the human race. Saka Bhaibheri riri kufananidza union yaAdamu naSatani, iri kuifananidza nemarriage. Riri kuti mugarden of Eden pakatadza Adamu naEve vachiramba kuteerera Mwari vachiteerera Satani, they were
legally married to the devil. Ingoiwa na umani. Vana vese vakazoberekwa naAdamu naEve. Vese vanga vapasi pemurume anozisaka. Satan would claim them as theirs, as his. Why? Nekuti pamtemo. Tena ungu sakaitika Eden. Zili simbu ingo starisa drama hii. Mwari akaisa Adamu na Eve. Adamu na Eve waone walia. Towati ndo walikumirira musikana. Achazo wa mudzimai. Mwari akamira Eve. Mukomana alikuda musikana. Satan akamira fighti. Mukomana futi alikuda musikana. Mwari alikuuya kumusikana. Otsesa musikana. Achishandisa shoko rake. Omutsanangurire. Uchadya izvi usadya. Kana uchida kuzogara nekusingaperi. Izvi siya ugodai. Tigozogara tese nekusingaperi. Kana uchidzidza. Vanonzi vanga vakaiswa paprobation. Vanga vasingazorarami. Vachiramba vachitembwa naSatani chete. Vanga vakaiswa naMwari muEdeni. Kuti kana vakakunda temptation inobva kuna Satani. Vanozorarama vava Mwari zvachose. But kana vakasakunda temptation, vaizorarama vari vaSatani nekuti ndiye anenge avahwina. Saka mutemo unotika handina Romans tiri kudhira nemutemo. Saka issue yemarriage ine malaws ayo. Mamwe haana kunyorwa pasi but munomaziva. Anozikanwa the world over. Hamukwanisi kutsveta musikana mumwe chete mese nguva imwe chete. Kuti uyu akamira apa, uyu akamira apa, uyu akuti ndinozodai, ndinozochata newe, uyu ndinozokutengera. Uyu anouya otaura nyaya yake oenda. Musikana paanenge achiri kufunga umwe ouya otaura nyaya yake oenda. Musikana ozodecide kuti pane wataura nyaya iyi, ane nyaya yandingada ndeupi odecide. Mwari ataura naAdamu naEve. Mwari anosunduruka. Satani obva auya. Interest yawo iri pamudzimai Adamu naEve. Mudzimai the human race. Satani oti aiwa akakunyeperai mufesi uya. Munogona kudya. Ende kana mukatodya munotongwara kufanana naye. Iye chaari kukurabidzirai haasi kuda kuti mufanane naye. Ndobva Adamu naEve musikana uyu vakonvinswa naSatani. It's unfortunate it has always been the case since Eden that the wrong guy always wins. Noza kune hama dzataidza nadzo watakakura nawo so. Pasikana wakadaka wasvinhu so patiko zvino mune muchingotambudzika. Akambodireiko zimunhu rakadai so. Ndozvazviri vana vaMwari kana mukasangwara. The bad guy always wins. Imi muchiri kumboita zvinhu zvitsvene, muchiri kumbotraya, muchifamba makadai muchitaiwa, hatidai so takarurama tinotya Mwari, madindingo anongouya achidambura. MuEden pasina nguva Satani atora. Pasina nguva munhu atove waSatani. Munhu atoteerera Satani. Ateerera Satani munhu akutorarama ari pasi peushe hwaSatani. Mutemo wataurwa naRomans naPaul kuna vaRoma wakubata manje kuti aiwa Satani akukwanisa to legally claim kuti munhu ndewake, munhu mudzimai wake, nekuti zviri pamutemo Satani akadiwa. But kana muri kutarisa muri kuona kuti mudzimai azorealiza iko zvino down the line kuti I have made a wrong choice, but hapasisina mabudiro nekuti pamutemo ndiye murume wako, and pamutemo munoparadzaniswa nerufu. Ndiyo dilema yakasara ine munhu. Ndosaka Paul akanga achinyora achiti ndiri munhu ari pakutambudzika. Chapter 7 verse 24. Yeah, Romans. Oh wretched man that I am, who shall deliver me from the body of this death? Ari kuchema kuti nai vanhu vaMwari, ndazozviona kuti murume uyu haasi right. Ndiani achandidzikinura, achandibvisa pamurume uyu? Saka verse 4 yaRomans
7 iri kuti manje denga razodecide plan of salvation. Jesu akaburuka panyika akatora chimiro chemunhu akatora chimiro chechivi. Munhu anga ari mudzimai married to the devil. In other words, Christ became man. He became married legally to the devil. Ndokurara mari mudzimai waSatani. Kristu ndokudecide kuti inini ndakunofa. Munhu ndatora chimiro chemunhu. I'm legally married to the devil. Ndakuenda kunofa to end this marriage. Nekuti mutemo unoti unopedzwa nerufu. Ngayona mani. Zvanga zvisingagoni kuti Mwari vauraye Satani kudzikinura munhu. Unoziva chero ukaita muchato unotyisa ukadini ukaita muchato ukaita vhiki mbiri kana kuti ukaita sei ukaita mukurumbira zvikazongozikanwa nevanhu kuti mukadzi wawaichata naye wakatanga wauraya murume wacho hapasisina zvachatochata. Vanhu vakutozidza tsamwa chero ukadzi wakachata zvakanaka zvikadini ukapa vanhu chikafu mahara vakangoziva kuti wakatanga wauraya murume uyu kuti utore mukadzi wake. Denga rakanga richiopareta nemutemo wemarriage. Therefore, Satan anga asingakwanisi kuti afe nekuti ndiye anga ari legally married to the human race. Ndoba denga Kristu apfeka the human race. Akati mutemo wemarriage ichi unopedzwa nerufu. Ini ndakuenda kunofira munhu. In fact, ndakuenda kunofa to end this marriage. Kristu achaenda kumuchinjikwa. Matthew 26 anochema ari muGetsemani. Anoti baba vangu kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure. It was the cup of iniquity. Mukombe wezvivi zvemageneration evanhu vese zvaakuchiva pana Kristu kuti Kristu aende kunopedza marriage yemunhu naSatani. Kristu anoenda pamuchinjikwa. Waenda pamuchinjikwa vanorekodha it is finished. Zvavaireva it is finished. Vaireva kuti patransaction yekuti munhu adzikinurwe kubva muubatwa hwaSatani, transaction iyoyo has been paid in full. Nekuti mubayiro wezvivi rufu chaidiwa naSatani kuti arelease Adam from the bondage of his dominion akanga achida payment yerufu. Jesu paanopa pamuchinjikwa anodeclare it is finished. Anoti I have paid the price for the devil. Ndiri kuona in imagination vatuma vaMwari nedenga richienda kuna Satani richinomuratidza kana kuri nhasi proof of payment. Shamari product yawanga uchida kurilisa yawanga wakaisa yanga yakaiswa post yacho ichizi is death. The product shamari yabhadhara denga raita transaction kudenga Jesu paafa denga riri kurekodha kuti the payment yari successful. Ndizvo here kuti kuaccount yako yakureflecta. Ndiri kuona denga richienda neproof of payment kuna Satani. Satani achigashira kuti afa munhu atengwa ndizvo rufu. Marriage yedu yapera nerufu. Chakaita kuti Satani aise zvese zviya zvekuroya Jesu nekudini nekudini. He wanted to make sure kuti kufa kwacho kuchava kufa kwekusamuka, so that iye anosara asisina mukadzi, munhu anosara ari hopeless obva paita shaisana. Saka iye paakangoreceive payment yake akakonfirma kuti yapinda taiona denga ndobva ratidza taakuita from here hazvichinei netransaction ishi because we have fulfilled the requirements of the law yemarriage yakaichiexist. Now munhu ndopari kunzi napo isusu. Wherefore my brethren, verse 4 chapter 7 yaRomans,
Therefore, my brethren, ye also became dead to the law by the body of Christ. Jesu pakanga achipa pamuchinjikwa, akanga akatimiririra, akafa nesu. Rufu rwa Jesu pamuchinjikwa rwakatisunungura mumarriage yedu na Satani. Zvikazi isusu Jesu achipa pamuchinjikwa akanga achitisunungura. Zvaiona mari. Vadzidzi veBhaibheri vanoti Satani akazozviziva when it was too late. Friday night, Jesu achidzikiswa pamuchinjikwa akaiswa muguva, akarindwa nemasoja nemadhimoni. Saturday Jesu anga ari muguva akanyarara. Satani akapayment achiyazokuona kuti ndabhadharwa nerufu. Kana anga akarwisa muhomwe achiona payment yangu yemubayiro wezvivi ndaipiwa. Mwari ngaonge hazina kuguma ipapo. Jesu akanga achinofa rufu rwataifanira kufa kuti tibve kuna Satani. Musande mangwanani kwanga kunochena, denga vakagara dare rikati burukai vakomana. Vatumwa vese vakaburuka panyika kuenda kunomutsa Jesu, kunomukorokotedza. Jesu amuka, vhesi kuti paakafa akafa nesu, akafa akatimiririra, akafa nesu. Paakamuka akatimiririra, amuka akatimiririra vana vaMwari. Jesu haasi kumanikidza vanhu kuti nekuti tafa rufu rwezvivi iye zvino munhu wese anofanira kunditeera. Jesu ari kudzosa futi vanhu pacrossroad kuti chiitai decision. Zviri kureva kuti nerufu rwaJesu pamuchinjikwa, iwe neni nhasi tine tariro. Hakusisina bondage, hakusisina type or form of bondage yatisingakwanisi kudzikinurwa kubva kwaini, kubva kuna Satani. We are no longer legally married to the devil. Every day is a day to make a choice and a decision. Yekuti Mwari, I want to belong to you. When I survey the wondrous cross, patinotondera basa rakaitwa pamuchinjikwa, Paul ari kuti ndiani achatidzikinura pamumvuri pamuviri werufu urwu. Verse 25, Romans chapter 7. Anoti, I thank God through Jesus Christ our Lord. So then with the mind I myself serve the law of God, but with the flesh the law of sin. Ari kuti ndinotenda Mwari nekuda kwaJesu Kristu. Dai Jesu Kristu asina kundifira pamuchinjikwa, rufu rwaakafa ndini ndaifanira kurufa. Moses sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana wemunhu anofanira kusimudzwa, kuti ani nani anotenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Inzwa hama yangu, Jesus paid it all. Akabhadhara. Hakusisina needs iwe yekuramba uri mubasa weushe hwaSatani. Jesu akabhadhara. Nhasi pauri ipapo mune zvese zvawanga uchiitiswa naSatani, tichimuberekera zvivi, tichimuberekera ari murume wedu, tichimuberekera zvakashata, vana vezvakashata. Nhasi nekuda kwenyasha dziri muna Kristu Jesu, nhasi tine simba rekugona kubva kwaari. Ndosaka chinzi hatisisiri. Saka verse chapter 6 ne chapter 7 paanenge achiti we are no longer under the law but under grace, aitaura nyaya yekuti tasunungurwa pamutemo wakanga uchivhikwaya rufu, tasunungurwa nekuti Kristu ativhika. Hama yangu inodikana, kune shoko rakanaka, kune nhau yakanaka. Jesu akafa pamuchinjikwa, akafira iwe ndini. Ndoda kuti kana uchitambudzika nechimiro chako, as I conclude, chitambudzika nechimiro chako, uri hopeless muchimiro chako, manya unotarisa chapter 11, chapter 1 yaMatthew. Kudenga kunenge kuine vakadzi vakagona kugamuchira nyasha dzakaiswa pamuchinjikwa, vakatenda kuti Kristu akatisunungura. Havachararami vari pasi peubato. Hakuna simba richagona kukunda simba remuchinjikwa. Jesu ari pamuchinjikwa anodaidzira
zvapera. It is finished. Paid in full. Zvekutambudzwa kwevana vaMwari naSatani zvapera. Vanhu vakuchikwanisa kusunungurwa. Vanhu vasunungurwa, vanhu vakuchikwanisa kuraramira Mwari. Jesus paid the price. Hama yangu, ndo ruponeso rwedu. Izvi ndo zvakaitwa kuti iwe neni tidzikinwe. Mwari wekudenga akukomborera. Mwari wekudenga atirangarire. Varipo here vakafananawo neni. Mwoyo yavo vanoti Mwari, toda kuti mundibatsire. Kuti muupenyu hwangu, kuti makandida mukandifira muna Kristu Jesu, inini ndoda kutenda ndinokwana pana ani nani achava neupenyu husingaperi. Nani pakafanana neni? Pamuchinjikwa pane upenyu. Look and live. Believe. Accept the finished work of Calvary. Mwari vakatumira munhu akafanana nesu. Vakamisa muchimiro chemunhu. Anonzwisisa kutadza kwedu. Anonzwisisa kukundikana kwedu. Nekuti muviri watinawo uzvu akavaonawo. Muviri unotambudzwa nemhangwa dzeupombwe, Kristu akava nawo. Muviri unotembwa kunyepa, muviri unotembwa kufunga zvakashata, unoshungurudzwa nezvivi, unotumwa nezvakashata muviri uyu. Kristu akautakura akakunda. Therefore let us come boldly before the throne of grace. Ndiye ega anogona kumira nesu. Mwari wekudenga ukomborere. Vakuitire zvakanaka. Let us bow our heads as we pray. Our Father in heaven, we come before your throne this hour to thank you for the great mercies shown by the plan of salvation. Wakaita Mwari ukatiponesa, ukatirwira kune zvataisagona kuita. Asi we can stand boldly pamberi penyika tichideclare titaponeswa nenyasha dzenyu. Mutirangarire tifambe muruponeso urwumwari. Musatirega tichirarama upenyu hwakare. Tipewo upenyu hutsva muna Kristu Jesu. Atenda nekurangarira hama dzedu. Rangarirai vana baba, rangarirai vakomana, rangaraiwo nyika ino, murangarire vanhu vese vakanzwa nezvezita renyu, vanoda kudzikinurwa nemi Mwari. The devil is not the good husband.